Kana uchizwa kuti urifanira Chamisa, ingonyora mucomment section kuti congratulations nekusvitsa 1.3 followers on X kana kuti Twitter. Kusangana kwatiri kuita zvakare pachannel ino yeZimwitness TV apo tinenge tichikupai nyaya dzakasiyana-siyana dziri kuitika muZimbabwe kusanganisira nepasi rose. Uye kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbirawo kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nenyaya dzatinenge tichiposta pano uye usakanganwe kulike nekushare kuti video redu ringe rinosvika kure. Zvinongooneka zvega kuti Chamisa ane manumbers uye anodiwa zvichitevera kufollowewa kwaanoitwa paX account yake nemafans ake. Chamisa asenda ye message yekupa kutenda kumafollowers ake achiti, congratulations, we are now a 1.3 million strong and it's organic. Thank you family for your enduring support. You are the wind in my sails. You are special. All glory to be. Blessed Friday. So iyi ndiyo yanga iri tsamba yekutenda mafollowers ake. Then tazono account yava Mnangagwa kuti ine mafollowers akaita sei. Tikaona vaMnangagwa vanoteverwa nevanhu vashoma as compared to Chamisa. Taonawo kuti Chamisa ane vanhu 1.3 million and vaMnangagwa vane 1.1 followers. Zvichireva izvo kuti Chamisa anodiwa kudarika vaMnangagwa. Ndinokutendai nekuva nesu pachannel ino. Musakanganwe kulike nekusubscribe. Ngatisanganei panyaya inotevera.